mumastreets esocial media manoswera ndichiona kuti nyaya dziri kufamba sei. Aiwa, ndinayo nyaya ndoda kuti ndinge ndiri ndinosvitsa kwamuri. Tsaona yaitika tichangobva paroundabout yekuwadzana roundabout tiri muna Bulawayo Road. Tiri muna Bulawayo Road muguta reHarare. Tsaona wazukuru yemotikari nhatu, pane tuma open track nekombi yemushikashika dzaita mahwekwe ipapo. Asi chekutanga ndisanda kuradzai kavidhio kepatsaona apa. Usati wasubscriber, I kindly ask you to subscribe, turn on your notification bell so that every time we upload a video you will be notified. Chitoti zviri kudi kwese kwamuri wazukuru wasekuru sendi. Aiwa vachikairi mugwagwa, tinokumbirisai kuti ngatityairewo zvakanaka motikari, tinge tiri tinotedza mutemo, tinge tiri tinotarisa mativi ose patinenge tichida kupinda mune dzimwe, patinenge tichida kupinda mumigwagwa imwe. Pano pane Tsaona yaitika wazukuru, motikari iri kunzi yakata kana kuti yapinda mugwagwa usati wachena, muchiri kufamba dzimwe motikari. Kavidhio kachona kanotera nemutyairi uyo ari kuklema kuti akatwa achitaura. From Uncle Send, only Zim Uncle. Much love. Weipi yachoni? Alright, ndimi machi driver ipi? Indo yenye. Ko kombi yapinda upapa? Kombi patarowa neuli manje huko. Inda bada yangu yachibhezo yakukombi huko manje. Alright. Yachibhezo yakukombi manje. Ile kombi yakachori straight kuti isinda kwa yatiko. Alright. Alright. Bada muna ukuwara zvenyu? Ina ndakuwara mene wapo iyo mumota iyo. Uko ndo kune wakuwara? Ko mukombi kwanga kuti makumbaru ira rapo. Alright. Chama. Hauna kuwara mai? Iwe ndo wanga uri mu open track. Uneshuwa kuti makumba ana kuwara? Tatodzifambira nyaya dzacho.